Nhasi tabuda takananga kunzvimbo yeGazebo kuEastview inowanikwa kumativi neMabvuku neTafara. Aiwa, kunzvimbo iyi kwaita nyaya yatati timbouya kuzombonzwa. Hanzi kune marobha ave kubata vanhu kunyange masikati, zvinova zvawanisa vanhu venzvimbo iyi chitsvuku, zvikuru sei vanoita zvemabhizimusi. Aiwa, tichakurukura nevaviri kana vatatu venzvimbo iyi vanoita zvemabhizimusi timbonzwa kuti chii chiri kuitika munharaunda iyi. Tipendi makadiwo. Isusu tanzwa nyaya yanetsa muno muGazebo kuti muno mukunyanya marobha. Isusu tanzwa kuti vane vanhu vavari kutageta muno. Vari kutageta vanhu vakaita sei? Iri nyaya yemarobha zvayo hatirambi iripo. Vanhu vanonzi vanenge vachitagitwa sekuona kwangu vanhu like vanenge vachiita mabasa anotooneka. Just like ndiri kurebesa nyaya ndiri pano pabasa. Vanhu vasvika vandibvunza kuti foni yangu ndiye mari. Just like ndikamuti 60 or 70 mira. Ndikamuti 60 70 iyi chakati. Anogona kutokota maprice angu ese. Vanogona kuti mwe uya otoona kuti saka table yese ine mari. So at the end of the day wakuenda kuba odhorobha kana nevanhu vasingazivi. Just like inini ndiri panapa. Ndakati rimwe day ndichienda kumba asina ndisina staff yangu panapa. Ndakabvunzwa time nemunhu. Zvikanzi inguwai mukoma. Ndakutotora foni yangu then ndikatolighta back and lighter half yes. Ndakarawo ndichidhina, see this man. Akatakura plastic. Pane makira apa. Akatonditema ne plastic. So ukutuzoziva kuti ndiani kana chi then foni yandaitoshandisa yakatobiwa kaina ndikatoreplace line. Zvinhu zvandoya hazvina kana 3 months. So nowadays nditobvawo panapa ndogona kubva kana kuma 4-5 because ndeitozityirawo life yangu. Saka zvinhu izvi zviri kuitika muno muGazebo pamashops panapa here kana kuti unoteerwa kupi? Wakuenda kumba kana kuti zviri kungoitika panapa pamashops? Iyi nyaya iyi zvainoita sekuona kwangu kana zvikangoti dokei ndokune nyaya yacho. Masikati vamwe vanhu vanotouya pandotonyepidzira kutenga. Vachitoita sei? Vachitokota zvinhu. Rega ndimubatsire. Muno mumarobharies akawanda vakomana vanozviti matsomureti. Vanenge vakatsomwa. Matsomureti. Guka. Hapana novaguka. Vane zvinji zvokugona kuti vanogona kunditevera vonditorera mari vondisiya ndakafa. Vakakuziva vanokuuraya. So iwo ukavaziva iwewe vanokuuraya. Madrugs ndo ari kunyanya kuita kuti vanhu vanyanye kutsoma vanhu. Unoti vanoziva kuti tuma small business tiri kuitwa itotuka. Vanhu vanowana pfuma, vanowana pfuma, vanofara nepfuma yanowana. Asi matsomuredi aripo, asi makomuredi aya. Matsomuredi vanotsoma vanhu. Inoti vanenge vakatsomwa. Saka vakatsoma munhu vanomutora voenda naye vanouraya here vanokuwadza vanomuataka sei? Pamarobharies pane zvakawanda wanda zvinoitika. Mumwe anogona kutadza kufa. Mumwe anogona kungokuwara zvakaomarara. Mazvona. Okuwara zvakaomarara kurobhwa kwese kutorwa zvese kutadza kuziva kuti zvakamira sei. Mumwe musi uno takatonzwa kuti mumwe akarohwa akasprayiwa pakatadza kuti pepa inonzi chinospray. Akatorerwa zvinhu anga zvisina basa. Zvino vachitupa chaari kutotarisira kuti zvishandisawo zvimwe. Saka zvinhu zvane nguva yakaita sei zvichiitika? Zvakatanga rini? Isusu tikataura zvekutanga kwazvo ipapo toda kunyeperai. Tiri kutongonzwawo semanzwiro amudika iwayo kuti zvatonyanya zvacho. Saka vanhu imwe zvakangofanana nemi pamakatakwa. Makaripota here kuti ndaatakwa? Inyaya kuti inini I want to tell you the truth. Nzvimbo ino yatinogara inonzi Gazebo. Ukanoripota nyaya paGazebo vanokudza kuti enda kustation. Anzi isusu patiri ibase. Saka tine challenge yekuti tine base atina police station. You find out at the end of the day unenge warobhwa iwewe. Onzi enda kustation. Station kuMabvuku. Pamwatirwa mari yese. Yes. Hauna kana mari transport kana chi. Rega nitaure. Ipende mbayo ndinokumbira station kuGazebo. Because Gazebo ine nzvimbo yakakura. Inobatanidza nzvimbo dzakawanda. Ngavatisirawo police station yekuti hatikwanisi kuti kana ndikarobhwa usiku ndomhanya kuMabvuku. This Gazebo. Vanenge vari apa kapabhesi vanototyawo
mushure mekuona ini ndakakwara because mudosi mene mune tu mapurisa mukadzi nemurume. So this gazebo yatoti gazebo ineka ihombe, itori hombe yodarika chitumbisa kwese kunonzi kwawoka 14 kuchii andikona. So ipapo ndo imwe fact yetu tikuda police andika kwete kuti kanzi tiende pabase lese ikanzi ndarohwa panapa kana main power inonzi inouya kuzotora munhu wayo because inanga itondirohwa ndinomutora ina nondirohwa saka ndoda station. So we are saying to the station ngazi mapurisa. So kana pavari kuattackwa nditi vari kuattackirwa vari pamabasa avo here kana kuti pane after week saka panapa pamabasa muri safe masikati tiri safe asi kukadoka kwangodoka chetedzo tosvika kana kutomwa doro mabhau tonzi just let us be, let us hustle because we're here for money. We're trying to protect our children. We're trying to raise our families high. But you people, you're just stealing from us. We don't know where to tell now because we're just trying to go everywhere and no one is answering us. Someone answer us, please, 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 let us be. Let us. Alright, muri Zimbabwe ingada kungozoti munonzani uye kunokwatiri ndekupi? Indito Brian Romboy kunokunzvimbo tiri KuGazebo. Alright. Alright. So mukoma tanzwa kuti kunokwanetsa nenyaya yemarobhari. Mungada kutsanangura kuti ndezvipo zviri kuitika munharaunda uye vari kunyanyotagetswa panyaya vari kunyanyobirwa ndevari. Chokwadi haisingai kunyanya bva. Changoti zvechekuti area matiri muno tinenge tiri pamashops ande tichingoshandawo imwe. Pane vamwe vanongoshandirawo zvakaita misika but staff ravo vanenge vachitengesa vanenge vachitransporta kana kubva kumba vachiuya kunoko vachidzoka naro. Pane time yekuti pakunovhara paya kumanheru paya vanenge vanotagetwa kuti munhu anenge ane staff rake chinonyanyodiwa ichi staff. Saka ivo vanotanga kutresa munhu kuti ari kufamba nepapi, anoita sei but kuti tinatsoziva kuti ndivanani vanhu ava hatingazokwanisi duduma nemazita because vamwe vacho vamwe vakashuudha vamwe vakaita sei vanongoshandisa nzira dzakaita dzakasiyana siyana. Saka ndingangoti vanhu vemabusiness ndo vatonyanyodini tagitwa naziva kuti anobva kana pashopu pake nemari achienda kumba pamwe pacho hasviki pamwe pacho hameno zvinoitika murodhi vanotopondwa vatoita sei. Saka makesisi ari kungoramba achiita sei achiraisa muaustralia. Nderini wamuchiri kurangarira kuti panogona pakabatwa munhu nevakomana ivavo? Zvinhu zvacho ndinoti last month pane akapotsa angosanganawo nenjodzi hameno maeskipiro asikazoitawo tinozonyatsanzisa kuti zvakazofamba sei but angatoita akatoona tai. Saka hamusi kutya here kurarama muri munharaunda zvikuru sei pakufamba pamanheru? Pakufamba unoona kana zvinhu zvakutoitika zvakadaro nguva kutofamba manheru unenge wakutotsvaga plan rekuti ndofamba nguvai kana kuti especially nguva dzekufamba takutoita chiri juisa panguva chete chida kutovhara kana mabasa kuma 11-12 tinge kana toti ma 10-11 tinge tichikwanisa kupedzisa kuzatochiita but nenyaya yemakesisi iyayo manje hachatokwanisa kufamba nguva dzakanaka. Aiwa, maita basa mukoma nenguva iyi. Tinotenda. Aiwa, ndo zvatanga tiinazvo muzuva ranhasi tichingokurudzira kuti vanhu venzvimbo iyi ngatiwanikwe tiri tinofamba kwakaedza kuita kuti tisapinde mutsaona yekusangana nemakororo awa. Aiwa, kana mune nhau dzamuri kuda kuti tinge tinotora kwamuri tibatei panhamba dziri pascreen. From Ango Saint TV crew, for now it's much love.